DREWMAS MEDIA ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew Ndeshamba. Nhasi tine chimwe chirongwa asi tisati taura nezvechirongwa ichochi chatoda kungotaura hachisi chirongwa chikuru, hachifadze, hachisuwise, asi kungoedza kubatisana, kuonesana kuti tofamba sei tichienda mberi semhuri yeDREWMAS Media. Uti Nyaphila onjani? Salibonani muli yeZimbabwe ayisesihlangana njalo namhla sokungelinye ilanga. Ngihamba lokhulu wami njengoba nalibona namhla phela sibuyele olunye ihlelo kodwa asohlelo lulana olujayelekileyo esingathi luhlelo luchazayo but ngenye indaba okumele sibonisane njengabantu beZimbabwe. Nyaya toda kutaura pamusoro payo ndeyana sekuru, vana gogo, vana madzibaba vese vanobatsira vaya vatinoburitsa pachannel. Nyaya hombe ndeyekuti vanhu vari kuti maprize amunoti chaja kuti mutipe nhamba akakura. Ndonhau yatanayo toda kuti tingotaura tiutsvage nzira dzekuenda nadzo mberi inonzi way forward, asi isusu seDREWMAS Media taona zvakakodzera kuti tichivharisa chirongwa ichocho. Muli yeZimbabwe indaba esilayo namhla yileyana phela indaba yabantu abancedisa esihlala siliphumisela bona kuchannel yethu yeDREWMAS Media ukuthi sike sibonisane ngoba silabantu abaningi abakhalayo ukuthi hayi akuhambi kahle DREWMAS Media liyachaja izimali eziningi asikukwanisi liyadontshela abantu of which thina siyabe sizama ukuthi sincedisane singazi ngoba thina yikubona kwethu siyabe sithi engxenye yikuncedana siyanceda ukuthi lani kube easy ukuthi lithola abantu abanceda eduzane kungela kucinga ngoba abanye siyazi ukuthi leya ngeke ukuthi lihambe liyocinga kodwa nxa soku easy soku YouTube kuba easy lakini kuba lula kini ukuthi lithole phela abantu lawo kodwa sizwe izikhalazo zenye eziningi abantu baya complain ayikho sithela athi njengeDREWMAS Media nxa kusenza phela sike sime. Vanhu munenge muchitaura kuti veDREWMAS Media munopiwa mari paYouTube. Hongu mari inopiwa but question inoti mari. Abantu babesithi phela DREWMAS Media lina imali liyithola kuYouTube. Umbuzo wethu ukuthi siyasizuza malini? Nekuti toda kuti tionesane zvinhu zviri pachena hama dzinodikanwa. Pane nguva isusu ati sponsor negovernment zvokuti tinoti maprograms edu tinodirwa fuel. Unoenda nhasi unokunyanga mota inokufira ikoko. Pasina kufirwa nemota ngatitarisei macost eaccommodation munyanga macho. Tinoenda kuchiredzi ngatitarisei macost eaccommodation muchiredzi. Nzvimbo dzatiri kutaura idzi hasi dzekuti unoenda uchiti ndikunodzoka nhasi so that tinokanzura accommodation. Dai patinoti tikaburitsa nhamba tobva tawana vanhu vakawanda, hongu mari yaita kudzikisa kuti iite shoma shoma nekuda kwekuti tinenge manumbers anenge akutiyamura. Manje iwe unoenda kunyanga woburitsa sekuru vekunyanga, munhu oti ndipe nhamba ne$5 kana kuti $10, hongu tinozvinzwisisa. Toda kuti zvinhu zvinge zvichipfavira munhu wese. Asi kachionai tarova mafuta isusu kuenda ikoko, ngatitarisei macost efuel, ngatitarisei macost eaccommodation. And vashandi vavapa vanoenda out vanoda maallowances, ngatitarisei zvakare macost. Totarisa macost efood, totarisa accommodation. Zvese izvozvo tozvisa pamwe chete toona kuti kana riri business rinoitika here sebusiness kana kuti hariitike. Ngatiti the cheapest accommodation unowana $60. Hongu tinozviziva kuti accommodation ye$20, $10, $15 unodziwana, but ndiyo accommodation iya inoshandiswa nepfambi
zvemashort time. Shuwa handingade kuti ndinorara nzvimbo yakadaro. Saka naizvozvo tinodawo nzvimbo yakanaka, nzvimbo yandisinganorumwe nemosquito ndichizodzoka ndichirwara nemalaria. Plus futi endruka vanhu ivavo mangwana akakuona uchibuda muaccommodation ye20 vanofamba vachitaura futi. Vachiti takamuona achizobuda mudzimba dziya dzevanhu vaiva vachele. Muli yeZimbabwe yophela indaba le esilayo ukuthi thina nxa sisithi sifuna imali leyane silibhadalisa yona ukuthi silinike inamba ayisikho ukuthi sifunga ulithathela izimali kodwa sesikhangela lathi ama-cost ama-expenses esihlangana lawo ekuhambeni. Kuyafana lokuthi umuntu sisukume lapha from Harare sisiye enyanga uhambe 1 day uphenduka uzafika khona ngalo yabufuna accommodation. Let's say sihambe sisonke sesiyiteam sisiyakwenza umsebenzi, uzathola ukuthi maybe accommodation engcono yakhona it's $60 of which siyasifuna maybe eyabantu 2 rooms, that's 120. Then kuzafuneka ukudla abantu abayenza umsebenzi wona bazafuna ukubhadala, kuphinde njalo amafutha emota ukuya enyanga ukuhamba lokuphenduka. And then futhi kula leyo ukuthi nxa usufikile khona le kwesinye isikhathi awukwanisi ukuphonga ufikele umuntu nje emzini wakhe, abantu bazabe befuna imali ukuthi umuntu approach kwezinye izikhathi omunye aqala kayala akathi akuthengiwe isikhathi akuthengeni ukuthi sithola abantu bona. Then abantu sebelizabuya lesithi hayi imali yona elithola ku YouTube thina lathi siyasingele okwenza yikho esikubona ukuthi nxa kuhlupha kungcono simise iprogram yona ngenxa yabantu abacomplaina. And the other thing imota sihamba layo sihambe ema-roadini lani liyakwazi ukuthi enyanga ngali akukho kuhla kula ma-road amahle kodwa imota ingayenza breakdown sizathola ukuthi sokumele silungisise imota sicinga umakanika sokumele sibambe lokho la lokho azite ukuthi depends week silogadzisa moto azite akwenzi kodwa ama-expenses wona ama-cost wona wesiwatholayo kuya kufuna imali. Uphinde njalo ukuthi ufake umuntu yena ku-YouTube kufuna idatha kufuna i-Wi-Fi. Saka amuli yeZimbabwe thina besibona ngani nxa kuyukuthi into ezayenza ukuthi sixabana abantu besithethisa ufithi kwesinye isikhathi sithi sikuncedisana kodwa hayi ngangcono sike sime asazi ukuthi lina lithini ngokubona kwenu. Pane vaichema zvakare kuti vanhu veDREWMAS MEDIA hamudayire foni tikati aiwaka kana zvadaro iri nhau yekuti vanhu hatisi kudayira foni ngatichiemploya munhu. Tikabva taisa munhu anomirira foni, munhu yada kubhadharwa, mapresenters anoda kubhadharwa, vanhu vanoda kudya, mwedzi uchipera vanhu vanenge vachiti komari yedu mari yacho hapana. Saka izvozvi kutaura kwatiri kuita ndofunga vanonyatsoziva mhuri yeDREWMAS MEDIA munoziva takawanda asi tatoita scale down workers because hazvisi kushandika. Apa futhi let's say story yati pa $100 pa YouTube story yati pa kana kuti mari yachawana it's $100 tinoishanda sei? Pakaipa. Saka chokwadi kutaurana pasina kunzvengana kudai ndiro kuti it's either vanhu vanoda voendera mberi nekuaccepta mari yatinochaja or else tovharisa zvedu chirongwa chacho nekuti hapana kambani inoshandira loss in as much as tichida kuti vanhu muyambuke vanhu mubatsirwe asi hatikwanise kushanda tichishandira loss. Lapha muli yeZimbabwe angithemba ukuthi umuntu wonke olalele uza kuzwa lokuzwisisa sokukini ngoba thina siyakwanisa ukuthi namhla siyavuka sivalile sisithi asisaphumisi abantu abancedayo asisaphi abantu abancedayo inamba kodwa siyakwazi ukuthi kulabanye esizabe sibawomisele ngenxa yomunye umuntu oyedwa nje oyabe phonga ukukhuluma. Lokhu kufaka ukuthi abantu ku YouTube akufoswa umuntu akubanjelwa godu ukuthi thathi inamba hayi ukuzama ukuthi sincedisane nxa wena ubonile ukuthi kuyakusinda awufuni chiyana lakho ngoba akula muntu ogijinyiswa ukuthi thathi inamba ku DREWMAS. Chimwezve chandingade kukuyambira izvakare kune vanhu vanobatsira inini ndingati zvine mwaka pepe patinoburitsa munhu pa YouTube kutaura chokwadi tinonzwa vamwe vanhu vachi ndakaroerwa mari hatisi kudairi kutaura nemazita ningakandidyira mari asi kukutaura ichokwadi vanhu ava vane nguva yavanogona kubatsira vashoma kubva zvatatanga chirongwa kusvika pari nhasi vachiri kungogona kubatsira semabatsiro avaita kare. Naizvozvo zvandiri kuedza kutaura ndezvekuti
kune vakatiti ndipewo nhamba dzasekuru nhingi last year but 1 or 6 months ago, tikavapa vachigona sekuru ivavo kubatsira. Iwo woendako nhasi uno haunotanga watibata kuti nai makambotipa nhamba dzaive vachiri kwere sekuru vaya, kungodawo kungonzwawo just ka communication tokuudza kuti enderera mberi here kana kuti regedza. Isusu tikaona kuti munhu tiri kumupa vanhu vari kukomplaina kuti pasina chiri kufamba, taakutomisa. Mukatarisa matop 20 ataita aya iye zvinezvi kuti nhasi unotakuta top 20 pane vamwe vasisatombaapiye patop 20 asi vaitora number 1. Chikonzero chii? Chikonzero ndechekuti vanhu vaakutaura kuti hapasina chiri kubuda. Isusu hatisirisu tinoti chinhu ngachibude kana kuti nekuti anosvika pavari hatizive. Chatinonge chida isusu ishwiro yedu kuti munhu ayambuke. Plus chimwe chinhu neshamba ndechekuti dai vanhu vatinenge takabuditsa kare kavairamba vachibatsira vanhu zvakanaka sezvavaita, hataizotsvaga vanhu vakawandisa, taitongogara tine vanhu kana 5 ava vanhu vari kushanda. But nenyaya yekuti tinenge taona kuti hazvisiri kufamba zvakanaka, mhuri yeZimbabwe indava esizama ukuthi sincedisane ngayo, ekuti lingakhangela futhi abantu abancedisayo valesikhathi sokuthi umuntu uyakwanisa ukuthi ebenceda kathesi, especially ngama-days esanda kuphuma, uyabencedisa kuhle izinto zihamba. Ekuhambeni kwesikhathi sizathola ukuthi kulabanye abantu ukuthi uyakwanisa ukufona lithi DREWMAS ngifuna ukukhuluzwana, thina sikutshela ukuthi hayi lowo kasancedisi, lowo sesamphumisa, lowo sesagcina kudala ukuphi inamba zakhe, ngenxa yokuthi sesibona ukuthi hayi khathesi amandla akusela, asazi abanye kumbe ngamadlo zabo kumbe yikusebenza kwakhona lathi singakwazi, ngoba sikwanisa ukuweya imoya ukuthi lapha sefike ngaphi, kodwa sizwa ngani, sizwa ngama-complaints enyu. Enye indaba ngeyokuthi kulo muntu wokuthi sesamphumisa umnyaka odlulileyo, wena wathatha inamba usahambanga khona ngale, uzathatha omunye umnyaka 2 sungikhona uhamba late, of which uyabungaqalanga wabuya ku-DREWMAS Media ukubuza ukuthi DREWMAS Media ngisafuna ukuncediswa ngumuntu lo, usayenza yini sikuncedisa ukuthi hayi lo kwakade simana lathi sesibona ama-challenges lawa, sesiba lama-complaints lawo ukuthi ungayikho nangale, kodwa lingaphonga uhamba selifika kumbe umuntu lwana vele yabe sesendlaleni kasancedisi, sekutshontshela imali, sekuthathela imali, seliphenduka kithi selicomplain ukuthi hayi sengatshontshelwa imali. Thina khonapho sifuna abantu ukuthi lisibambe sincedisane. Imwe zvenyaya vanhu vangabvunza kuti vano-expire sei. Hongu zviriko zvikonzero zvakawanda zvinoita kuti munhu anga achigona ange achipedzisira pasisina ravazuru rakapinda nyoka. Ngatimbotarisai vechirume paipe pavanenge vachibatsira zvikuru, vamwe vacho vanopedzisira vakuda maroko. Izvozvo hazviirane nechivanhu chinenge chiri pavari. Because munhu anenge aona yellow bone rabva kuAmerica kana kutadza kuita basa, munhu akave greed akada mari dzevanhu kudarika kubatsira vanhu, vanenge vari paari havadi izvozvo, vanopedzisira vaita sei? Vaita nekusatedzera zvimwe zvavanenge vachiudzwa ivo vana sekuru kunzi izviitai vachiita nharo. Zvinhu izvozvo zvinoita kuti vaexpire. Tine vakawanda vasara mazita chete, vanhu vanoziva kuti kuna sekuru nhingi, kuna gogo nhingi, asara mazita. Vanhu vacho vangofanana negaba relactogen rakanyorwa kunzi lactogen asi mukati riine dovi. Vhele yeZimbabwe thina lathi khonapo asikwanisi ukuthi siweye sibone ukuthi phela ipower yakhe siphelile yini, kasakwanisi yini ukuncedisa. But siyakwazi ukuthi kulezinye izinto ezingenza ukuthi abantu bagcine sebeyehluleka, kodwa umuntu ade kwanisa ukusebenza. Ungakhangela nxa umuntu esehandelwe kuzabuya abanye labo, kwesinye isikhathi engaba ngumadzibaba o engaba ngusekuru esebona intombazane enhle, liyakwazi ukuthi lana isintu asifuna umuntu ongcolileyo, asifuna umuntu othanda abafazi kakhulu. Umuntu yena uyagcina la esegijimisana labafazi kulokuthi agijimisane lemimoya. Kunjalo nje abanye bagcina bebona imali, omnye engabona imali ade vele sejayela imali, ugcine segijimisana le mali ukuthi ngishiye lo umbambe lo, useziphi pressure yokuthi uzabamba umuthi kalo achiya bambo kalo. Uyabona ukuthi izinto zangikhona kusoke kuhambe kuhle, kuzagcina kungaphutshanga.
but that is on the negative side. On the positive side, vangani vangadi kubuda pachena nhasi uno kuti DREWMAS MEDIA makaita basa takayamurika hobo. Iye zvinezvi zvikafamba zvakanaka, tinotori nenyaya tida kukupai mangwana kana kuswera mangwana kana zvikafamba zvakanaka. Ndinofunga munotondera sekuru vatakapedzera kubudirisa vasina hembe, vaitaura kuti vanorombesa, vaya vaitaura kuti vanodhila nembavha. Pane munhu akatibata ari ku UK achitaura kuti ndakabirwa mari inosvika 4,000. Ndikuda kuti mari yangu idzoke. Naizvozvo sekuru vakasota zvinhu zvavo. Kutaura kuno kwatiri kuita, dumbu remunhu akasotwa racho riri kunzi rakura rakuita kunge munhu ane mimba, riri kutaima. Afona achingoti ndipewo kanguva ndisvikeko ndidzose mari mundiregererewo. Isusu takatomira kuti tivaise pavhidhiyo. Mari yadzoka. Wosvora. Aikungasedani mhuri yeZimbabwe siyawazi kuti yebo singatokhulu sebethanda imali, abanye sebethanda abafazi owat. Kodwa kulabantu abaningi ukuthi singathi namhlanje abantu abancediswa eDREWMAS MEDIA, abantu abaseqinisweni bengasukuma besitshela ukuthi DREWMAS MEDIA mina okwami kwahamba izinto zami zahamba kuhle. Njengamanje vele silo sekululwana nxa limkhumbula usekuru weGrazi. Lwana waphume sithi uyakwanisa ukubonisa egrazini, uyakwanisa ukubamba amasela, uyakwanisa nje lokhuyana nxa lifuna izimali phela leziyani izimali elingazisebenzelanga. Usekuru yena kulomuntu wasibamba e-UK esithi ngatshontshela izinto zami sekuru, wancediswa. Khathesi sikhuluma nje umuntu wangikhonisela elatshontshwayo lilesisi esesingaka. Isisu siloke sikhula umuntu secine wathi hayi wathi imphendukise izinto zenu ngicela nawo ngamalanga okuncancane ngiphendukise sake program yenu esizabe siyishuta nxa kungahamba kuhle izinto zingasambela kuhle sizalitshengisa lizibonele. Saka isusu takambotaura kumashure uko kuti chirongwa ichi tava kuchimisa. Vamwe vakataura kuti aiwa imimi itai zvinoita kuti chirongwa chienderere mberi. Tikakwanisa kuchajawo zvokuti aiwaka vanhu tinowana mafuta, tinokwanisa kunotiwo accommodation $80 tabhadhara tarara, plus wo tinodawo kuita mastories tinenge tisina chekushandisa. Naizvozvo pane zvinhu 2. It's either taakuchivharisa chirongwa tongoziva hedu kuti aiwa hapana iripo, kana kuti toti anoda anokwanisa obhadhara. Musazvinetse nekuti muri kudarira aiwa ukaona iwo chingwa wanzi $10 paine pamwe $1 ingoenda kwedola kusiya watuka munhu weshop. Iye ndiyanoziva kuti anenge achihodha mari zvinenge zvafamba sei. Hanzi DREWMAS MEDIA, you should be ashamed of yourselves. Ungutave ashamed. Saka tataura kuti ndosaka tauya pano nechirongwa ichi kuti tionesane, tinzwisisane, tione kuti tiri kubva kupi, tiri kuenda kupi takabatana. Kana mati imimi ngazvivhare, aiwaka isusu zvirongwa zvakawanda tinazvo hobo nefararira tinokupai. Ndofunga munorangarira chirongwa chetaigara tichiburitsa, vanhu vakatanga kuziva DREWMAS MEDIA vaiziva nechirongwa chinonzi Forever Missed. Tichiburitsa vaya vaimbi vakaita mukurumbira kana kuti vanhu vakaita mukurumbira ndo vataiburitsa. Asi takazosvikira kuona futi kuti takuvara. Izvozvizvi ndofunga makaona tichiburitsa Solomon Skuza kuPlum Tree. Chirongwa ichocho unenge waenda using the money from your pocket. Handitika wodzoka wochiburitsa hona sendera wawana. Vacho vari kuona futi nangataura kuti hapana hamuna kutaura naningi dzokerai. Ende apa chinoitika ndechekuti aufambire munhu wani unogona kuti wabva kuPlum Tree uchada kunoona mumwe kuGururu, uchada kuona mumwe muHarare, kufamba inguva nemafuta nefuel zvese. Saka hakusi kutukana, aiwa kungoonesana, tangoti titore chinguva chino tozviziva tikaramba tichitaura data renyu rinopera. Asi tangoda kuti tionesane tizive kuti tiri kufamba nenzira ipi. Kana mati ngatichivharei chirongwa tovharisa, kana mati toziva kuti kazhinji kacho kahanzi mudzimu wakupa chironda wati nhunzi dzikudye. Chiri kurwara kuya kunoitika kazhinji kacho kana usina chekubata.
zvakatooma ende zviriko kana kuhospital chako unoenda usina warwara iwo kurwara akuplanwe izvozvo zvinoitika ende vakawanda stereki vanokwanisa kutipupurira nhasi uno kuti taingoti tiona condition yemunhu chingoti oi endai munobatsirwa oi endai munobatsirwa asi hakusi chido tinacho but zvakatiomera hayi muli eZimbabwe ngamafitshane yikho phela ade sike sibonisane ngoba kulabantu abacomplaina abanye bayasithethisa abanye bathi DREWMAS media liyasitshontshela abanye bathi alikwazi likwenzayo ayithina lapha asisekho ukuthi zibani nxa wena wedwa ubona ukuthi into le awukwenzela ungabona chiyana lakho thula kumbe uhambe uyocinga abanye abangakunceda ngoba thina lapha sesingenzeli wena sesisenzela umuntu wonke nxa wena kukuhlupha uzasuka uzocinga abanye ende enye indaba ileyane yokuthi abantu liya complain ukuthi udala la lisithi kumbe lithi $2 manje yabona ukuthi la namhla imali yangikhona ikhwela amalanga wonke izinsuku zonke ukuthi la ukuthi uphiwe le ukuthi uyothenga ufike le service station usithi ngifuna ukuthela $2 yabona ukuthi akwenzi izinto ziyakhwela lana isituation eseZimbabwe nthemba liyayi-understand liyayizwisisa ukuthi kuhamba njani nxa lina libona kukulihlupha ukuthi DREWMAS media libhadalisa hayi thina lathi sizalishiya kodwa kwabaye befuna ukuhamba lathi sizohamba takuzvisiya mumaoko menyu kufuka kana kuwarira senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDREWMAS media. DREWMAS media taking you to another level. Higher. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Welcome.